Mamuka bhabhidho randinaro, ndine bhabharasi risingaiti zviya zviya rekuti Ndikungomwa mvura, ndine bhabharasi because nandiri kulive yesterday ndichimwa doro. Tatabva kupati naThomas, nanda Thomas chisara uriko because kwakuina vakomana vakanaka. Ndaitya kuti ndikaramba ndiriko, unongoziva kana uri hure unogona kungonyengwa nenyaya yekuti unenge uri munhu akabikwa. Saka ndakati, aiwa, regai ndisuduruke panapa, ndozonyengwa nevanhu hama dzemurume. Nandaenda kumba, ndandaita live TikTok, ndaitomwa zvangu doro. Ah, ndapedza live paya, ndandati chiregai ndinodi, chiregai ndinorara, ndinorara. Murume akambva auya. No, ndichibvura social media nhasi, ndiri kuona, ah, zita uya tichikisa sadza nepoko yandakabika nezviro zvandasirira, ndochimunya. Saka ndikuona Stana akadzokerana naOlinda. Regai adzokere. Stana akapiwa chirwere naOlinda. Stana akapiwa, ah, Stana, Stana ane chirwere, ndinoziva. Zvakatoita chirikiriki kuti amuke akufa, kufonerwa aina Dion, mazuva anga achina Dion, zvikanzi vatete ngositana anonditisisi kuti hanzvadzi yaSitana anonditisisi. Zvikanzi vatete hakuna kumira mushe. Ndikati kuneiko? Zvikanzi Sitana akufa. Ndokuita midnight prayer, ndokumuka. Ndikati chii chamurwarisa? Zvikanzi ane chirwere akapiwa naOlinda. Akapiwa naOlinda. Yatinogeka akapiwa chirwere. Olinda murwere kauya. Olinda akapa Taitani. Taitani anongoti ake ana chirwere, anongooneka kuti matama aya munhu akutokabira mapirizi. Taitani anotooneka kuti aa, kwai nandaizozvarwa sei, nandaigozvarwa sei iwe? Handi mwana anozvarwa pasina bepa. Saka Taitani murwere, Sitana murwere. Sitana zvaadzokera kuna Olinda, ndakuti kuna mai Shoni, Olinda, be careful. Sitana anokupedza gwendo guno, haumbofa wakamudzinga ukamugona. Iwe ndiwe unotofa, ende wagara uri kutongorwarawo mentally. Dziri kukonya, ari kukonya ka. Olinda brains kurasa, ari kukonya, wagara uri kukonya, eh? Uri akonya, akonya. Wakada kuvhiringidza Sitana this time anokuuraya. Charemember zvawakamuita uchipfugamisa mai vacho vachiri vapenyu, mai vaSitana, vachikunyengerera uchiti, "Handichadi kudemba pangu, kudemba this time." Hey. Iwe Sitana, make sure waidya mari iyo wakapiwa chirwere. Mune skin yaSitana, kupenya kwaari kuita, kupenya, ane rupenyo. Kanibvisa bhabharasi, ndanzwa nebhabharasi. Makorokoto, makadzokerana zvakanaka. Icombination yedzi, Sitana ane edzi, Olinda ane edzi. Ndinativhange mukondombera hoi.